Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Dakarwadziwa Jehovah atsamwa zvitema zvakandifuwira pasi ndakachema ndiri mumatope tenzi akandiburitsa kunzezve andiburitsa mumatope andilisa ine padomwa ndasiyandiparweyo mumoyo rekukunza haleluya andimisa padombo petro naye masiko angu asimbiswa pano andizomboputikendire pano domira ndizofika chiremba andiburitsa mumatope andimisa ine padomwa nasiyandiparweyo mumoyo rekukunza haleluya andiparweyo rutsa rerukudza noruimba usiku nesikati moyo wangu wazara nerufaro ndichazokudza mununuri wangu Jehova andiburitsa mumatope andimisa ine padombo nasiyandiparweyo mumoyo rekukunza haleluya ndichaimba tsitsi dzake kuneni nekunaka kwake kune vese ndichazoimba ruponeso kwese takara vese vasimbire Mwari
ndicha imbatsitsi zake kuneni ekunaka kwake kunewese ndicha imbaruko esokwese naka awese wasimire mari Amore samo matope Ona Anesa ine paromo Ona siani ane parweyo Mumoyo kukuza Alleluia Alleluia Ane buritsa mo matope Ini paromo nasiani ane parweyo mumoyo kukuza Alleluia Alleluia nasiani ane parweyo mumoyo kukuza Alleluia Alleluia Ande barrio moyo kukuza Alleluia Alleluia Kupenya mukomo kupenya munyanza ne maranzi anogara munjimbo zakanaka mukati memoyo wangu mazadzwa mekujeka apo pana muponesi anochekesa kwese okupenya kwa kanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo dosia kusua kwangu segua tozekare ndifuki tene kutenda undipe nikutenda kumusha wembiri huyo makandi katirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwa kanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo Bone simanitenga dawawe nyunarini Gayipute mwenjeyeze iputire yetenzi kumusha wembiri uyo makandi gatirira moyo wangu notenda nemweya unovuma okupenya kwa kanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo okupenya kwa kanaka kupenyera mumoyo Jesu anobise namo anopenya mumoyo Kwaziso kwa muri vana wa Mwari mukati mezuva ranhasi
Toda kumukwazisai nezita raJesu anogara nekusingaperi. Tiri kuenderera mberi pamusoro penyaya dzemhuri, kugarisana kwemhuri sekudiwa kwazvakaitwa naMwari. Mukati mezuva ranhasi tine nhaurwa yakakosha yekuti titaure mukati menguva ino. Mukati mezuva ranhasi tanga tichida kutaura pamusoro wenyaya unonzi Dhiya Uripi. Dhiya Uripi. Now, zvatinoda kuti titaure nezvazvo mukati mezuva ranhasi inyaya ye-loneliness in marriage. Loneliness in marriage idi ndo zvatinoda kuti titaure nezvazvo mukati mezuva ranhasi. Makamboona here kuti vana vaMwari, chinhu chanetsa michato mizhinji inyaya yekuti iko vanhu vari pamwe chete asi havasi pamwe chete, vari mukati memba imwe chete asi mukati mepfungwa nemukati mekuita zvose vanenge vakasiyana. Umwe ari kurarama ari pake ega, umwe ari kurarama ari pake ega. Fungira mumwoyo rwendo rwembwa. Ndo nyaya yaodza michato mizhinji kuti mumwe nemumwe ari pake ari kuita zvake. Bhaibheri shoko dzvene raMwari rinoti kudini? Ndinoda kuramba ndichitsimbirira pana Genesis chapter 2 pavhesi ya 18. Genesis chapter 2 pavhesi ya 18 inoti iko Mwari akatizve, hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri akamufanira. The Lord God said, it is not good that the man should be alone. I will make a helper suitable for him. Ndo patinoda kuti titsimbirire, titsikirire mukati mezuva ranhasi. Chinhu chandanga chida kuti mubate hechinoi vana vaMwari ndechekuti muri kuona here kuti iko Bhaibheri riri kuti iko Mwari akatarisa Adhamu ari mukati mebindu reEdheni. Zvimwe zvese zvakanga zvakamupoteredza, zvokudya zvakanga zviripo, necha yakanga iripo, nzizi dzaierera zvakanaka, chekucheuka achitarisa zvizhinji zvakanga zviripo zvinofadza meso. Mukati mebindu rakanga rakashongedzwa zvemhando yepamusoro, hakuna chandingatiko Adhamu aimhanya serapo akashayiwa. Zvingave zvokudya, kungave kufamba-famba achiona kuti iko makomo nechinyi zvanga zvirimo zvakasikwa sei, umhizha hwaMwari hwanga hwakamupoteredza. Asi zvose izvozvi zvakamupoteredza, Mwari anozvitarisisa oti, inini hangu saMwari handisi kuona zvakanaka kuti munhu agare ari oga. It is not good that the man should be alone. Ndo pandinoda kuti ndibate ipapo. Hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri akamufanira. Nedzimwe nzira, Mwari akaona zvinhu zvose zviripo, asi mukati maAdhamu makanga muine kauzindoga kakanga kari maari. Kakugara ari oga ndo kakanzi naMwari, ikako handikafarire, hazvina kunaka, ndoda kupagadzirisa zvakanaka, ndoda kuti zvienderere mberi zvine mutsindo, Mwari achikomborera zvinhu zvichienda zvakanaka. Saka chakashoriwa naMwari mukati mekugara kwaAdhamu, mukati mebindu reEdheni, right in the beginning, was loneliness. Kunge ari oga ndo pakabva panzi hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga, ndichamuitira mubatsiri akamufanira. Mukati mezuva ranhasi, regai ndikasike kuti nditi muchato, chimwe chinhu chinoitwa nemuchato, kurapa uzindoga, kurapa loneliness. Saka kana muchato wako iwewe usiri kurapa uzindoga uri mukati meupenyu hwomwe wako, it ceases to be a marriage. Zvino kana kuvepo kwako nemwana wevanhu, kuvepo kwako nemudikani wawakapiwa naMwari, zvisiri kunogutsa kana kuti kunorapa to quench that thirst inounzwa neuzindoga, kana zvisinganorapi nyota iyoyo.
muchato hausi kuita zvakanaka mukati meupenyu. Ende ndoda kuudzai vana vaMwari, zviri kuitika mukati meupenyu ndezvekuti ko vanhu vanowanana votanga kugara pamwe chete, asi zvishoma nezvishoma vanhu vanotama kubva pane umwe neumwe, kwete kuputsa mushaba vanhu voenda kwavaenda. Aiwa, handizvo zvandiri kureva. Ndiri kureva kakutama kemukati kari emotional, kakadare kwekuti vanhu vari vese asi havasisiri vose. Ndinofunga mandibata mukati meshoko raMwari. Zvinopiwa pachena kuti iko Mwari anofarira kuti tive pamwe chete physically. Zvekutoti umwe ari papo kushanda tose tichiita chero chataita chiri pamwe chete anozvifarira. Asi nhasi pandinoda kuti ndibate nditsimbidzire tibatsirikane panyaya physical togetherness, kuve pamwe chete uchiona umwe wako, zvakanaka izvozvo. Asi nhasi ndada kuti ndititsauke imbichana. Ndiri kutaura kuve pamwe chete emotionally, kuve pamwe chete mukufunga, marongero, hoche dzinounzwa naMwari kana vanhu vodanana, dziya dzokuti vanoronga pamwe chete, vanonzwirana zvakare vanenge vari pamwe chete. That being together iri emotional ndo yandiroda kuti nditaure kukosha kwayakaita mukati meupenyu hwemunhu akaroora. Now kana neglecta that area yekuve hochekoche, yekuve pamwe chete emotionally, mukazvita hazvina mhosva, mukararama musingazvikoshese, munotara mukana zvishoma nezvishoma, ende izvozvi zviri emotional ndo zvinozopa kuti iko muchiisa chidhindo, muchisenzesa zviri physical pakuparadzana kwenyu. Kana paine chinhu chakakosha mukati meupenyu munhu akaroora, ndichekuona kuti ini nemudzimai wangu tichiri here pedyo, inini nevana vangu tichiri here hochekoche mukati mepfungwa nemukati mekurarama emotionally, mukati mekurarama kwenyu. Saka hazvina kunaka kuti iko munhu ararame agare ari oga. Kugara uri oga kuri kutaurwa panapa, kana kuti kwandiroda kuti nditsimbidzire panapa, ndikuya kwokuti iko vanhu vanenge varimo mukati memuchato, asi poitika zvaitika mukati mekurarama, paitika zvaitika pada kudhonzerana, kukakavadzana mukati memuchato, zvokonzera kuti emotionally vanhu varambane kana kuti vatange kutaramukana mukati meupenyu. Tati musoro nyaya unonzi iko Dhiya Uripiko. Mukati mezuva ranhasi tanga tichida kuti iko titaure chekutanga, tanga tichida kuti titaure kuti chii chinombonyatsokonzera kauzindoga mukati memuchato. Kakutoona wangu wega hamusina kukochekerana neumwe wako emotionally, chii chinokonzera chii chinokonzera izvozvo. Tichataura zvakare kuti iko chinombonzi loneliness chimbori chinyi mukati memuchato, emotional loneliness chinyi mukati memuchato. Chechitatu tichataura kuti iko what are the signs and symptoms, zvinoonekwa zvinonyatsoratidza kuti iko muchato uyu loneliness kana kuti uzindoga hwatopinda mukati memuchato uyu. Chekupedzisira chatichataura mukati mezuva ranhasi ndichekuti iko tinorapa sei kana vanhu vataramukana emotionally, tinorapa sei, tinozvirapa sei mukati memuchato kuti uchienderera mberi zvakanaka. Ende ndoda kukuudzai vana vaMwari, zvose zviri kunze zvatingaite zvekuonekwa tiri tese, zvokuonekwa tichifamba tiri tese, kazhinji kacho hwaro, foundation, midzi yacho inenge yakanyura mukuve pamwe chete emotionally. Saka zviri kunze zvinozoonekwa nevanhu
zvinotobva pamidzi yezviri kuitika mukati mehana dzedu, kauhochekoche nekaushamwari katinako mukati mehana dzedu emotionally. Ikakako ndo kanozokonzera kuti kuve nezvibereko zvekufamba pamwe chete, zvekuita zvinhu zvedu pamwe chete, kubatana ruoko tichifamba tiri pamwe chete. Makamboona kuti iko kana pasina kauhochekoche ikakako, kana mabva kumba musiri kuwirirana zvakanaka, kunyangwe kuda kubata ruoko rwomukadzi nekuti maona vanhu anokwakuka kukutiza nendava yekuti ari kushamisika nekuti mabva uko musiri pamwe chete, nawo maakuda kuve pamwe chete physically. Zvinototyisa, unovhundutsa vanhu ukadaro. Saka chakakosha, the foundation yekuzoonekwa muri mese physically is the foundation, kana kuti hwaro hwacho hunobva pakuve pamwe chete emotionally. Saka ngatitange tienderere mberi. Maybe totanga nekuti iko what is loneliness in marriage. Chinombonzi loneliness in marriage chii? Mukaona mukati memuchato wenyu maakugona kufamba pamwe chete, hapana anorwara, but mofamba kubva muHarare kusvika Bhuruwayo pasina kana mumwe chete ataura nemumwe. There is something very, very wrong. Pane kazhinji kacho pane chiri kunetsa. Kana mukaona zviya, tinoda kutsanangura kuti chii chinonzi uzindoga mukati memuchato. What is loneliness in marriage? Loneliness in marriage zvinouya paya kana wamutorwa kune mumwe wako, zvakadaro zvekuti mukasiyiwa muri pamwe chete muri vaviri, munototanga kushaya kuti zvinototangira papi. Makamboona here kuti kune vanhu vanofamba semenzaniso wandatora kubva muHarare kusvika muBhuruwayo vachidhiraivha, umwe akagara parutivi, mumwe akagara pasteering achityaira vachienda kuBhuruwayo. Votadza kutaura pamwe chete, vanenge vakafundumwarirana. Kana patori neWhatsApp, anotonyura paWhatsApp ipapo, uye ari kuitozve vanotaura zvinhu zvine basa chete. Ende zvine basa ndezvekuti mapurisa muri kuaona here. Kana kuti takuda kuenda kutoilet, momiriwo panhingirikiri panotoni hameno panenge pachida kuti pamirwe. Vanotaura zvine basa chete. Kana vapedza kutaura zvine basa, they go back into their shells. Vanodzokera pakuve umwe nemumwe, fungira mwoyo rwendo rwembwa, nyaya anenge achitaura musoro make zvichipindurana, yeti pane mumwe munhu atori pasaidi pako. Mukaona zvadaro mukati meupenyu, zvakurema kuve neumwe wako, wakushaya pekutangira kana uine umwe wako. Chizivai kuti mani chirwere chinonzi uzindoga mukati memuchato wenyu. Nauti tichida kuti tienderere mberi zvakare kuti iko chinyi chinokonzera uzindoga. Chii chinokonzera kakuzongoerekana ida hamuchanakidzane, hamuchagoni kutamba pamwe chete. There is not that emotional connectivity yasara iripo. Chii chinombokonzera kuti michato isvike pakadaro? Chekutanga chandanchida kuti tingwarire tichenjerere pachiri, inyaya ndingati kuita sei, yekusaremekedza umwe wako kusvikira pakuita iya inonzi nechirungu bullying, kuvhundutsira mumwe, kugara mumwe achithreatenwa mukati meupenyu, achiudzwa mashoko akasimba ari negative ekumuchichidzira. Bullying and terrorizing ndo chekutanga ichocho. Kana ukabhula umwe wako, zviya zvekuti pane chaaruda kutaura, ameno zishoko magara mwoyo maviri matatu, anotaurirwa ziso rakati dhee rakabuda kunze, omva angonyarara. Mukaona zvichidaro zvinokonzera uzindoga. Munhu anozongoti hazvinazvo mhosva, onyarara, osiyana nazvo, asi zvichimudya mwoyo. Izvozvo zvinokonzera
kauloneliness, kakuzongogara mukona mako wega emotionally, rwangofungira mumwoyo rwendo rwembwa, hauchagoni kana kutaura, hautozivi kuti chichamushatirisa chii chandingataure mukati mezuva ranhasi. Kana paine bullying mukati memuchato, zvinokonzera kauzindoga, zvinokonzera kuti mumwe agare hake pake ega mukati mepfungwa dzake achizviitira zvinhu zvake mukati meupenyu. Izvi zvinokonzereswa pamwe nechisimba chaunenge uinacho, maybe kubasa kwako kune simba chaizvo, ameno kuti unoita rei mukati meupenyu, wokonzera kalangweji kasina rudo, kalangweji kechisimba, kalangweji kunonzi kubhurudoza munhu, kumushayisa chokutaura mukati meupenyu. Izvozvo zvinokonzera kuti kunyange ari murume kuti anyarare zvake. Vamwe vanofungidziswa pei yaanotambira kana akuda kutaura poindi yake, anobva angonyarara. Anofungidziswa kuti hausati waroora, obva angonyarara. Mumwe anofungidziswa kuti hauzvare uri ngomwa. Those threatening words dzinokonzera kuti munhu adzokere sakamba mukati, osiyana nazvo, then they become lonely mukati memuchato waari. Saka point number 1, bullying and terrorizing zvinokonzera loneliness mukati memuchato. Tiri kuti what are the causes of loneliness mukati memuchato? Chechipiri chandakaobserva mukati meupenyu hwevanhu ndechekuti vanhu kazhinji kacho tine mapurogiramu akawandisa aruda kuitwa nguva imwe chete, mahectic schedules mukati meupenyu hwedu. Tikaita upenyu hune mapurogiramu nezvinhu zvoda kuitwa, zvoda kusundwa panguva imwe chete, toshayiwa nguva yekugara pasi neumwe wedu. Zvinokonzera kuti mumwe ashaye nguva yekutaura newe, ashaye nguva yekunyasorudunukawo sechidhoiri ari padhuze newe achitaura zviri mukati mehana yake. Izvozvo makamboona kuti kune vanhu vari bhizi vasati vatombopuwa basa, vatori bhizi nakudhara. Wakambotaura here nemunhu wekuti it's hard for you to finish a sentence, makatarisana mumaziso, vanongoramba vachiringaringa, fesi yacho yemunhu wacho inenge iri bhizi. Vamwe ndakazonzwa kuti zvinonetsa mufundisi ndezvekuti bedroom racho ratoo courtroom, tofanirwa kupinda mubedroom toita zvomo, tofara tirimo mubedroom, asi ndo panounzwa nyaya dzinotyisa, munhu otanga kutaura zvinhu zvisina maturo, irinenge yatoo courtroom, haisisiri bedroom. Naimi vana vaMwari, okubatira kupi mukadzi kana kuti murume? Okubatira kupi kuti akuudze kuti fizi yakashota? Neubhizi wawina. Pane vanhu vekuti vari so bhizi kutsvaga mari zvakadaro zvekuti haana kana nguva then yekuzobloka for the family and his wife. Izvozvo zvikaitika mukati meupenyu, ukava very very busy kukunda diabolos, unoita problem mukati meupenyu hwako. Saka zvinoda kupombodzwa, uchimbogarawo pasi nemhuri, uchimbogarawo pasi nemudzimai achikuudzozve kuti chiri kunetsa ndechakati, kuchikoro kwazodai, iye kubasa kwake kwakadai, muchikurukura zvinobvisa, zvinodya loneliness kanenge kakutoitika mukati meupenyu. Chimwe chandakaona ndechekuti munhu akange asina emotional support kubva kune umwe wake, kana kuti kutsigirana kwepamwoyo pane zvinorema zveupenyu, kana pasina kanguva kekutsamirana ikako, kungava munhaurirano kana kuti mune zvinonetsa, kana kuti zviri kutoremerawo mumwe wako. Mazuva ano tiri kurarama munguva dzezvirwere zvakasiyana siyana. Maybe umwe wako anotonetsekana neurwere hwaainawo, madhokotera vanana paanoverenga achitsvagisisa pamusoro pechirwere chake, chinenge chingunzi chakashata, chinouraya munhu nguva isi chakati zvakati chichitsanangurwa. Zvese izvozvo zvinorema mukati meupenyu. Ukashaya munhu wokuzemberana naye mukati mekurarama, zvinhu zvakamira zvakadaro zvinowanzonetsa mukati meupenyu. Saka kushaya that emotional support
mukati meupenyu, kushaya wokuzembera pane zvinokushungurudza mukati mekurarama, zvinokonzerawo zvakare emotional loneliness mukati memuchato. Ndo zvimwe zvezvitatu zvandakaona mukati meupenyu. Saka toona sei kuti iko muchato mangumu munenge maane uzindoga hurimo muchato mangu, zvinenge zviri kune what are the signs and symptoms yekuti muchato mako makurarama mumwe pake loneliness mukati mehana dzenyu. Chekutanga, mukada kuti mutarise mukati meupenyu, mukaona makukanganwa mazuva akakosha mukati memuchato wenyu, kazhinji kacho kamwe kasaini kekuratidza kuti makochorana, hamusina hoche dzekubatana pamwoyo kune umwe nemumwe, emotionally you are no longer connected. Kana tichitaura nechingezi, kana mukaona makukanganwa mazuva akakosha, mazuva akakosha anouya pakawanda. Mazuva akakosha ari padhuze atingafunge nezvawo ndeyekuti iko munhu akazvarwawo musi wakati, ndo musi wakatozvarwa ka, inonzi birthday nechirungu. Hapana chimbori ivhu kuti iko uungane nemhuri yako nevana vako muchitondera nekupembera zuva rakaberekwa mai vacho. Hapana chakaipa, hapana chakamboipa kuti utenge kadhiringi, kuti utenge pabikwe zvakanaka, mogara pasina mai vaya muchitenda Mwari kuti vawedzerwa upenyu, vawedzerwa mazuva mukati mekurarama. Kana watogona kana utenga zvimaruva, hamene kuti wazviwanepi zvakamira sei, chero zvakanakisa zvichiratidzika zvakanaka, kuvapa mai vavo, kuvapa baba ivavo, kungoratidza kuti tinotenda Mwari nekupiwa kwauri kuita upenyu. Zvino vazhinji tinototangirwa nevedzinhare dzemudenga, vanotumira mabirthday messages kumadzimai, vanotumira mabirthday messages kuvana. Nhasi izuva remwana, makarudzwa kare, ndiye ari kutaura paplay yakati yekuchikoro. Koshesai mazuva iwayo so that emotionally munokwezverwa kune umwe nemumwe mukati meupenyu. Ko zuva ramakachata, ramakatorana, iya inonzi anniversary iya, hakusi kunamata zvifananidzo, aiwa kuungana semhuri. Vanangu, nhasi zuva iri rakatikoshera, ndo zuva randakapemberera mai vako, tikachata, takachatira pakati, tikaita zvakati, toda kutenda. Nhasi taane makore 22 tiri mukati memuchato, uchiudza vana vako how grateful you are for that marriage. Zvinovasimbisa mukati meupenyu. Now, kana iwewe zvakungoenda zvangozvidembo pamadhorofiyo, zvakungoenda zvakadaro pasina anozvicheuka, kazhinji kacho mukati mekurarama panenge pachiratidza kuti iko emotional loneliness yamo mukati mekurarama kwenyu. Chimwe chinoratidza kuti iko mane uzindoga mukati memuchato wako ndichekuti iko kana umwe wako asingagoni kuzembera pauri kana paine zvimwe zvamuremera kana kuti zvaazotadza mukati meupenyu, when they don't turn to you for help or for a solution, kuti azama zvamuchose, pane chiruda kuitwa, achizama iye zvaramba, pane kamari kaari kuda, pane zvaari kuda kuita, zvaramba, tsvaga, ambonotsvaga karoni kubasa, iwe unayo. Kana umwe wako asingagoni kuita turn to you for help, kana vaomerwa mukati meupenyu, zvinoratidza kuti iko muchato wenyu wane loneliness emotionally. Mudzimai wako anofanirwa kuti iko kana akazama oga mukati meupenyu zvikaramba, anokufunga. Kana zvikaramba,
anofanirwa kufunga iwewe. Kana zvikaramba murume wako paine chaitika mukati meupenyu, ambozama ega aita sei, zvikarambisisa, anofanirwa kufunga iwewe mukati meupenyu. Dzimweni dzenguva unogona kuzoshaya the total solution, but izvozvo kuti munhu aomerwa ouya kwauri okuudza kuomerwa kwaaita pamwe mupozano. Kana umwe wako asisagoni kuita 10 to you mukati mekurarama, kana achinge atambudzika paine chaatadza kuzviitira, asingagoni kuita 10 to you, emotionally you are no longer connected mukati meupenyu hwako. Now, chimwe chinoratidza kuti iko mukati memuchato mane loneliness emotionally, hanzi panapa, kana mese musagoniwo kugara pasi muchikurukura nezvekuti zuva renyu ranga rakamira sei, motoziva kuti iko somehow you are no longer connected. Maswera zuva rese, umwe ari kuko 8-9 hours, mamukira umwe maybe mwasara pamba, mumwe kune kwaaenda, kune zvakawanda zvaitika. Kana mukaona zvapera zviya zvekuti munosvikoti bvuu kunyasogara, motanga kuchechenyu muchitaurirana, iye achitaurirawo zvikazodai, saka kuya wazoenda here, ndazodai ndikapfuurira kwakati, meeting yakati yazoreba ikadai. Musisagoni kukurukurirana zvaswerwa zvichiitwa mukati meupenyu. Mango kuti mukatarisana, ameno ingori 000 pazvibodzwa, zvinoratidza kuti iko emotionally you are no longer connected mukati meupenyu. Asi tataura zvinhu zvose izvi mukati mekurarama kwedu, tataura kuti iko chinonzi loneliness mukati memuchato chii. Tikati iko what are the major causes, chii chinokonzera loneliness. Tikataura kuti what are the signs and symptoms, kana kuti chii chatinoona chinoratidza kuti mane loneliness mukati memuchato uyu. Asi tikaenda tisina kutaura kuti iko tinorapa sei condition yakadai, tiri vaviri, mudzimai nemurume, tinoirapa sei condition iyoyi? Tinodzokerera sei paya pekuti hoche-koche, pekufara, pekunzwa kamudziya kekuti iko umwe wako ari padivi pako. Munoziva here kuti pane vamwe vanhu vekuti akagara nemukadzi wake ari kutotumira makikiki kuna sekretari ari kwamutoko, asi tombori pedyo, achisiya mudzimai wake waakagara naye. They cannot even talk to each other. Havagoni kana to strike a conversation mukati meupenyu. Vanogara pamwe chete, but vanotoita kunge wakamakana zvemhando yepamusoro, ivo achigara pamwe chete. Tinorapa sei condition yakadai? Toita sei sababa namai? Toita sei as a family? Kana tiri kurarama upenyu huya hwekuti mumwe ari kuzviitira ari oga, mumwe ari kuzvifungirawo ari oga, kana plani chaiyo yekuti iko saka 10 years from now tinenge taapapi semhuri, mumwe ari kungoronga zvake, mumwe achironga zvake. Muchato wakadaro unorwadza, igaringiro rinototyisa, rwainga runopisa. Ukanga wakadaro muchato, hama dzangu ndoda kutaurirai, kazhinji kacho Satani anofarira michato yakadaro, nekuti michato yakadaro isina emotional connectivity. Michato yakadaro kuna diablos iwokova, anongobhudzubura netsvimbo imwe chete, muchato watoparara. Ende kazhinji kacho mukaona kana kumba kusingataurike namadhamu, kazhinji Satani anounza umwe munhu wokutaura naye. Usingataurike nababa, Satani anounza mumwe munhu wekukurukura naye, kuti iko attention yako nezvinoitika mukati meupenyu hwako, nezvidiso zvekuda kutaura, zvekuda kuzembera pano umwe munhu, zvinogona kutenge zvakuda kutonozadziswa neumwe munhu waunosenza naye. Kazhinji ndo maparariro anoita michato mizhinji. Kana mukaona zvakunetsa kutaurirana, ameno chakugumburai, ameno apafanirwa kutombogarwa pamusha ipapo. Kana iri minamato, tangai kunamata kuti mudzokedzane, mufambe pamwe chete mukati meupenyu. Hanzi for every quarrelsome
spouse, there is an understanding secretary. Hanzi kana ukaita mukadzi uya anovava vana mbuya kamhiripiri vana mai kamhiripiri, panongoita mumwe anonzwisisa anenge ari kubasa. Kana ukaita murume uya vana musiya dzasukwa vanoti vakapinda umba vanoomba kunge shumba vachidzvanyirira nekutsikirira zvisina rudo mukati. Kana ukaita murume wakadaro, panoita mumwe munhu anongoita kunge anokunzwa. Aminoti zvinomboita sei? Anongoita kunge anokunzwisisa. Asi ndoda kukuudzai vana vaMwari, kana asiri murume wako, those are agents of the devil. Vauya kuzoparadza muchato wako. Namata urinde munhu waunofanirwa kunyatsotarisana naye kuti zvinhu zvinake ndiyeye mudzimai wautori naye. Ukashanda naye zvakanaka, zvinhu zvinonaka mudikani. Saka tinorapa sei situation yekuti iko kana kuti zviya zvekuti izvo muchato hamuchagoni kufambidzana pamwe chete nhaurirano, kutaura, kuzemberana emotionally, hamuchagoni. Tinoita sei? Chekutanga chandanchikurudzira, zamai kutaurirana. Communication is the key. Make an effort to communicate with the other person. Maybe zvinogona kuitika kuti iko mumwe munoziva kuti pane vanhu vanokudza maviri matatu zvokuti nyaya dzese dzavanga uinadzo dzinopera, but it's okay. Tsvaga imwe nguva zvakare, tsvaga imwe nguva zvakare, uya achitsvaka umwe nguva, uya achitsvaka umwe nguva. Tsvagai nguva dzekuta, look for opportunities. Tsvagai mikana yekutaurirana mukati meupenyu hwenyu. Kana mukadaro zvinokubatsirai mukati meupenyu. Edzaiwo kumbofungawo nguva dziya dzamanga ruchitsva rudo kare kenyu kaya, mutaure nezvinhu zvakaita saizvozvo. Imbotarisai uko pamakatoranapo rudo ruchipisa muchatanga, because kutogarisana zvinoreva kuti pamakatorana maidanana. Tarisai nguva yacho, chiko chaiitika. Tarisai zvinhu zvose izvozvo izvo, taurai nezvazvo. Kana zvichiitika panguva inoi, zviitei muri pamwe chete, zvinounza kakunyevenuka mukati memuchato. Vanhu vakatogona kutanga kucommunicata pamwe chete vachienderera mberi. Chimwe chinogona kubatsira mukati mekurarama, kungoitirana tunhu tudiki twakanaka mukati meupenyu, tudiki twakanaka. Tsvaga kanhu kekuitira umwe wako. Munoziva here kuti vana vaMwari, kazhinji mukati memuchato, chinokosha tomboti waigira umwe wako chimwe chinhu. Chinokosha handi mutengo wechawauya nacho, kana paine rudo chairo. Chinokosha ndechekuti wambondifungawo ukatsvaga chinhu ichi kuti uye uchindipa. Saka dohwe chairo, dohwe rinokwanisa kunyevenutsa mwoyo woumwe wako. Akatengerwa Chrysler achitorara aine stress, iwo nyevenutsa mwoyo nedohwe. Mindi chairo, Christo mindi rinokwanisa kutonyevenutsa mwoyo womumwe achitadza kugara kumumba yekuganhiu yaakavakirwa neumwe wake. Saka chakakosha handi kudhura kwechipo, asi chakakosha ndichekuratidza kuti ndambokufungawo. Itiranai tunhu tudiki twakanaka mukati meupenyu. Ndakaona mumwe munhu anogona kuita bhizi mukati memba, pamwe ndimai varikuda kubuda kunojoga or anything or something, bhutsu dzavo hadzina kusungwa, varikuda kuedza kubata uku nguva yavo yekubasa yakuda kukwana, kungovabetsera on something, kuvatambidza chero chavari kudawo kuti vabude nacho. Makanganwa foni yenyu kakubetseredza pazvinhu zvinenge zvidiki chaizvo. Izvozvo zvinoita kuti iko mudzokedzane mukati mekurarama kwenyu. Ndoda kukuudzai vana vaMwari, michato mizhinji yakawanda mukati meupenyu, mumwe akati dhuu achifunga, ari kufunga kuti Dhiya Uripi. Vakawanda vanoshuwira kudzokedzana nevarume vavo chaipo pavakanga vari. Asi zvikoniso zveupenyu
nekurwiswa kwemuchato kunoitwa nadhiabhorosi kunokonzera kuti vanhu vafatsurane, vapatsanurane mukati meupenyu. Vakaropafadzwa vanodzokedzana, vanotsvaga izvi zvakawanda zvekuita kuti uko vadzokedzane neumwe wake. Munoziva here kuti iko right in the beginning vanhu pavakaparadzana physically, Adamu aenda uko, Eve ari uko, hanzi zvinonzi iko, Bhaibheri rinoti iko nyoka yakatanga yakataura nemukadzi. Makamboona here kuti iko, handifungi kuti Adamu anga ari padhuze, anga ari mudivi, anga ari padivi paEve pavakataurirwa nawo, Eve pavakataurwa naye nenyoka. Handifungi kuti iko vanga vari pamwe chete, mumwe anga ari kuku, mumwe anga ari kuku. Huzindoka kakugara wega. Satana anofarira kutaura nevanhu vari vega, kunyanyisa kana vakaroorwa kana kuti vakaroora. The devil loves to speak to lonely women and lonely men. Kazhinji kacho Satani kana achida kuuya nesimba anokutaimira paya paunenge wawega, usina wako, usina wokuturira zvakadzvanya mukati memba, pasina wokutaura naye, musingataudzane. Satani kazhinji ndo paanoda kutaura nevanhu ipapo. Ende paakataura pazhinji pacho, kunyange pana Adam naEve, in the case of Adam naEve, paakataura naEve akabudirira. Zvakatozotora rufu rwaJesu pamuchinjikwa kuti chitema chitovewe, chirapwe, kuti iko vanotenda muna Jesu vagowana upenyu husingaperi. Asi tarisai, murume anga aparadzana nemukadzi wake, vapfatsurana, umwe ari kuko umwe ari kokoko. Dhiabhorosi ndo paakapinda ipapo. Musaparadzane even physically, musaparadzane unnecessarily physically, musaparadzane, and zvakare emotionally musaparadzane. Mukatongoona makuda kuti umwe nekuko, mukufunga chaimo emotionally mukati memwoyo, mukazoona kuti hamusiri mese, inguva yekunamata nekudzokedzana, nekuti vakaparadzana emotionally, vakarambana asi vachiri pamwe chete, ivavavo havararame nekusingaperiperi mukati memuchato. Mwari ngatibatsire mukati mezuva ranhasi, ave nesu tigoziva, tigongwarira kuti iko Mwari haafarire kuti iko tigare tiri toga mukati memuchato. Zviya zviri kuitika zvekuti vana vanenge vari mukona, hautombozivi zviri kuitika mukati mepfungwa dzavo. Mudzimai zviri kungomunetsawo ari kwake uko, iwewe sababa uri kungosundana neupenyu, nemadhiri, nekutsvaga mari. Hapana anozivawo matambudziko auri kusangana, hauna wokuturira. Izvozvo ndo ground rakanaka remweya yakaipa inoparadza dzimhuri. Dzokedzanai. Mubvunzo ndiwo kuti iko Dhiya uripi? Uripi mukati memusha wako? Uripi kumurume wako? Uripi kuvana vako? Ngatiwaneika nguva kekudzokedzana, tifambe pamwe chete. Mwari ngaakukomborerei, akuitirei zvakanaka. I want to pray mukati mezuva ranhasi. Ndoda kunamatira vose vari mukati memuchato asi havamo, vari mukati memarelationships asi vachiri kugara vese asi vakarambana, vari mukati medzimba asi musha hapasisina, varipo but they are not available mukati meupenyu. Ndo vandinoda kunamatira mukati mezuva ranhasi. Kana uripo arwadziwa, atambura, anetsekana nekuti iko uri mumuchato asi une zvinokuremera, asi situation haikutendere, une zvaunoda kuti zviitirwe vana asi situation haikutendere, vana muruda kutaurawo nevabereki asi zvakangooma, mune zimweya riya mukati memba rinongokudhivhaidhai, rinongokuparadzanisai, mumwe ari kwake uko, mumwe ari kwake uko. Vane masituations akadaro, I want to pray for you because Jesus cares for those families. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai nenguva yamatipa yekunamata nekukumbira kwamuri. Kune vanhu vazhinji vari mukati memichato asi havasi pamwe chete, vanogara mukati memba imwe chete asi mukati mehana vari kugara kure nakure, very near to each other but yet very far from each other. Toanamatira nezita raJesu, muri ngadzidzokedzane Mwari, muvabetsere pavanokumbira kwamuri, vabetserei so that emotionally
they can be together once again. Toda kuve pamwe chete nevana vedu, toda kuve pamwe chete nemadzimai edu, tironge pamwe chete. Upenyu hwakaomawo, Jehovha tikafamba toga hazvifambi zvakanaka. Toda kufamba nevadikani vedu, toda kufamba pamwe chete nevana vedu, pamwe chete nemi muchitikomborera, muchititungamirira. Kana zvadaro mufaro wedu unozadzikiswa. Tatenda hedu chiropafadzai vari kurwadziwa, vane michato isiri kunyatsofamba zvakanaka, vana vari mumafamilies kusiri kutauriranwa, pasina kugara pamwe chete, pasina kutombodya pamwe chete. Todokumbirawo kuti mupindire mukati memhuri idzodzi, munze kudzokedzana, that togetherness emotionally ngaidzoke kuburikidza nezita raJesu anogara nekusingaperi. Amen. Ngihlabelele amazokuphila, angibona uhle babo amazokuphila, kamazwi omusa ayangifundisa amazwi oh, Jesu wabapa poke amazokuphila, soli uyabizwa amazokuphila, siyapiwa ngeside asisa uJesu, amazwi amahle bona ayamangalisa, kamazwi amahle bona ayamangalisa, bachele abantu bonke amazokuphila, hale tukutula wona Jesu msindisi, uyahlambulula inhliziyo zethu, amazwi amahle wona ayamangalisa, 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 amazwi amahle wona ayamangalisa. Zuva rangu bupondesi kunopenya apo muri burambite zvakaipa zvino zondi dzika
kutondera kuchanaka kuna Jesu kuzorora karaineni zuva rese ndichengete nguva dzese